ukange wabatwa yes uchituka president uri kuzoiswa kuseri and vakomana ava vari serious. I am going to show you a video guys of what is going to happen to you and zvinhu zvabva mukutoitikira mumwe munhu nekuti Christmas yatatarisa nayo unogona kupotswa nemagunanzi yes nekuti unenge usingakwanise kukontrola muromo wako. Handizivi kuti kudhakwa here, handizivi kuti ihasha here. Yes we know kuti zvinhu hazvina kumira mushe but zviri kunzi izvo haikona kutuka president wenyika. So let me play the video for you guys munyatsozviona mega munzwe shoko ende mugorifambisawo risvike kuhama neshamwari nekuti Christmas toda kuti tese tidye magunanzi tiri pamwe chete. Regai ndikuratidze the video. Alright, thank you so much muri yeZimbabwe. Tinoda kutaura nokuramba tichiyeuchidza muri yeZimbabwe as a Zimbabwe under presidential criticism. Tanga tichita basa panzvimbo yeMbare ZRP base nhasi papikwa munhu wabatwa neZimbabwe under presidential criticism achituka president on public paMumbare. Mukomana anonzi Anashe Mundani. Tichitaura nhasi ava maoko eZimbabwe Republic Police acharara maoko emapurisa mangwana ari kuenda court. So semhuri yeZimbabwe tinokurudzirana tese, let's stop criticize president. Ngatimire kutuka mutungamiri wenyika. Ukangotuka president uri kupinda mukati. So Anashe Mundani wakatuka president nhasi ari kurara mukati saka abatwa kuno kuMbare. Thank you so much. Toda kutenda Zimbabwe and presidential criticism team pamwe chete neZRP vari kuita basa rekumisa kutukwa kwa president, the head of state, says the constitution of Zimbabwe. Thank you so much. Nonga mangozvinzwira zvaitika kuna mukomana anonzi Anesi uyo. Hatizivi kuti ndezvechokwadi here kana kuti manyepo, but so far I just got this video from the streets and riri kutaura iro kuti kana ukatuka president in the public you'll be arrested. I think zviri muconstitution. So guys, you need to be very very careful about this. Ngatisazvitore semafanisi. The other thing also why I came with this video, I want you guys to know kuti nhau dzepolitics dzine malevels. Iwo as a civilian une maboundaries ako, then they are the players. Zvangofana nebhora guys, kune vanenge vachitotamba vari muground, handiti vakatorejista mupremier leagues as players and stuff. Iwo hazvito kuti uburuke kumaterisi uku then you just run muground meme unobata bhora kana kuti unokika. Zvinogona kuzokuperera zvakanaka. So you need to know your boundaries. If you are a civilian or if you are a citizen, you need to know my boundaries ako as a citizen when it comes kunyaya dzepolitics or pakutaura. Handitika, we know kuti people are angry. A lot is happening in Zimbabwe. So frustration neventing yedu ngatinge itiri in control kuti tiziye maboundaries, tiziye pekugumira panawidzi. Nyaya inini handisingazodi zvangu why I am supporting these guys is inini ndoda hangu kuti titambe takakwana. Kana tichidhakwa todhakwawo takakwana, kwete zoti mumwe ari mukati handiti pobikwa zvinhu zvinonaka iwe hamupo. Zvokuzonzi vanhu hamuna kuzondisira chichi. Guys, ina handikwanise kusira munhu chikafu paChristmas. Saka tokuti ngatizive iko kutaura zvinhu izvi sekunzwa kwamaita zvanzi atuka president in public. Kana uchanopinda muteletero wozotuka president wamo, kana uchachera gomba wombopinda pasi here, I don't know what you are going to do, because at the end of the day some of these actions atinoita acho haana futi results aanoburitsa. Saka I think it is better kuswera kana kuita 5-3-4 minds uchitsvaga kuti wosvika sei kuna president, unotaura nhonha dzako ikoko pane kuti wozoita 3-4-5-6 months wakavharirwa uri mukati just because wakatukani president. So guys, you need to be very very careful pakutaura apa, because as you have seen vakomana vacho vakatopfeka mabonfera, vakatopfeka magrazi, vari kutoratidza kuti vari kutoda when it comes kunyaya idzo dze anti-corruption and stuff. So guys, I want you to be very very vigilant during this festive season. Usazonge uri mumwe munhu wevanhu vanobatwa on the wrong side of the law, then these guys will end up vakukanda macells
And you know guys, in Zimbabwe you never know who is that next person, saka just be careful. Handisi kurambidza vanhu kutsamwa, handisi kurambidza vanhu kutaurawo their opinion. Bumbiro redu remutemo rinototaurawo kuti there is freedom of speech, but you need to be very very careful nekuziva kuti maboundaries freedom of speech yako anotangira papi uye achigumira papi. Ukangoita freedom of speech risina direction, you end up getting arrested. And yes, people vanogona kumbokutsigira, but tikazonyatsovhura magwaro emutemo unogona kuzoona kuti pane pawaifana kugumira and iwo hauna kuzogumira ipapo. So guys, just be careful this festive season. Woziyawo zvinhu zvekutaura nezvinhu zvisiri zvekunge uchiwanika uchitaura, uye woziya panhu pekunge uchitaura, woziya kuti iwewe uri mwenje, uri pasi petable. Saka kuvheneka kwako kunogona kunetsa even uine shungu dzekuvheneka. Saka let those vari mumaoffices akasarudzwa epolitics kuti varepresente, vataure, vacomplaine in certain words, in certain places, kuti vaite basa iroro. It's better kuenda kuna kansela wako, then you talk to the councillor and lodge your complaint, or kuenda kuna MP wako unotaura nhuna dzisiri kukufadza, wombonzwa kuti unowana anza ipi ikoko, pane kutora matters into your own hands, then you end up out of series. So I'm going to show you this video for the last time, then make sure kuti message iri kutaurwa nevarume ava waibata, because zvinhu hazvina kutombomira mushe muZimbabwe zvamanje manje. Guys, just be safe out there. I want you guys to be together with your families. Kwete kuzoti baba vakasungwa vari behind the bars nekuti vakatuka president in public. I'm going to play the video for one last time. Antika guys. All right, thank you so much, Muri Zimbabwe. Tinoda kutaura nokuramba tichiyeuchidza mhuri yeZimbabwe as a Zimbabwe under presidential criticism. Tanga tichiita basa panzvimbo yeMbare ZRP base. Nhasi papikwa munhu wabatwa neZimbabwe under presidential criticism achituka president on public paMumbare. Mukomana anonzi Anashe Mundandi. Tichitaura nhasi ava maoko eZimbabwe Republic Police, acharara maoko emapurisa, mangwana ari kuenda court. So semhuri yeZimbabwe tinokurudzirana tese, let's stop criticize president. Ngatimirei kutuka mutungamiri wenyika. Ukangotuka president uri kupinda mukati. So Anashe Mundandi wakatuka president, nhasi ari kurara mukati, saka abatwa kuno kuMbare. Thank you so much. Toda kutenda Zimbabwe Unpresidential Criticism Team pamwe chete neZRP vari kuita basa rekumisa kutukwa kwa president, the head of state, says the constitution of Zimbabwe. Thank you so much. Very good. All right, thank you so much, Muri Zimbabwe. Tinoda kutaura nokuramba tichiyeuchidza mhuri yeZimbabwe as a Zimbabwe under presidential criticism. Tanga tichiita basa panzvimbo yeMbare ZRP base. Nhasi papikwa munhu wabatwa neZimbabwe under presidential criticism achituka president on public paMumbare. Mukomana anonzi Anashe Mundandi. Tichitaura nhasi ava maoko eZimbabwe Republic Police, acharara maoko emapurisa, mangwana ari kuenda court. So semhuri yeZimbabwe tinokurudzirana tese, let's stop criticize president. Ngatimirei kutuka mutungamiri wenyika. Ukangotuka president uri kupinda mukati. So Anashe Mundandi wakatuka president, nhasi ari kurara mukati, saka abatwa kuno kuMbare. Thank you so much. Toda kutenda Zimbabwe Unpresidential Criticism Team pamwe chete neZRP vari kuita basa rekumisa kutukwa kwa president, the head of state, says the constitution of Zimbabwe. Thank you so much.